Chengamire Tito pane nawi pakati paamai vanonzi Ranganai Musa vanova mudzimai wababa vanonzi Devi Kosi, vese vachibva kuvillage rinonzi Kutsonga. Imo muno Machangamire Tito. Claim iri kuti vakutsonga amai ndiwo vari kutaura kuna baba vakofya kuti uya pamberi pachangamire Tito utsanangure nhau yako yekugara uchindirova nekundishungurudza. Uya pamberi pachangamire Tito utsanangure nhau yako yekugara uchindirova nekundishungurudza. Saka pane case of abuse asi ichiitika mumba mukati mebhedhuru. Zvapa muri Changamire makurukota mubvunza amai kuti vakushungurudzwa kusvika papi pavangagona kutsanangurira dai. Maita henyu amai dare rinokupai mukana tipire tinzwe nemo pamusoro edare ramambo. Nhau yangu yakatanga yayo long time nguva refu kusvika ndauya mudare rino. Yakatanga 92 pesa pachimoto kupiswa, 97 kutsva, 2006 ndichishingirira, 2013 ndashingirira, 2026 unowanda moto watoka mbaundi fojaita gasi ndatambudzika ndokuya kwandaita kuzoti ndozouya dzese dzokumashure dzandinei nadzo ndidaya nhasi yandirwadza. Ndakati ndakuda kuita washeni mumba ndokona mune $32 nemajuice card anga akajuswa kare. Ndobva ndasiya zvirimo ndokutora $32 ndokuenda naye kuchitiriri ndopakakwira zvinhu tenge rangu $9 kuenda ndokudzoka pondo $4 ndobva ndatenga chikafu ndokuuya mumba. Pandakatora mari baba handina kuvaudza sendisina kuvaudza kubva kwese vanoti vakaona mari ndakaiti ndido mari yakati ndinenge ndatomboiona hamuna here mari da kuita zvakati vanoti handina. Ipapo vakati mari handina ndino $15 chete. Ndobva ndatora mari yepo vakati ndino $15 yete ndobva ndatora yese ndokuenda kuno Tito. Iyo vari kuti bhengi ravo ririmo havana kutarisa. Ndadzagara chiri china ndokubva ndabuda ndichienda kunoshandirwa kumweya nenhamo dzangu. Ndokubva ndasvika pamweya ndokushandirwa ndokudzoka. Chachishanu chamukuiti tichamuka bhengi rataiswa harina mari. Wakaba mari yangu $32 ndakati yanga iri 31 bva ndazongobvuma ndakati ewo yanga iri 31. Sei mari makaitora papi? Imari yangu yohuni dzotsera. Ndokubva tamutsa nyaya yekumashure. Takatumirwa mari neta $100 nemuzukuru kuri kukumbira vakashandisa zita rangu ndionowirirana nevazukuru itatiya muyono mari yekuti tishandisewo kutanga start kupisa prime. Vaitoda mari nechitsamo. Muzukuru akati sekuru nambuya makanonoka ndichatanga kukupai 100 ndozotumira imwe muna January. Mari yakauya 15 October 15 November yakabva yaenda kunotorwa mukadhuma makanga munenge mari yanga yatumirwa kuti nemwana tangasati taitora ndobva yazongobatanidzwa kamwe chete. Handei kunotora mari taenda kunotora mari iye handina kumboona kuti yanga ari ma50 mairi here yanga iri 100 here. Ndakangonzi pimirwa fertilizer $25 ndapimirwa amai ndatsiga baba chenje wauisa muhomwe kutora grocery randaida vakati mari ndapera handisisina muhomwe. Nhasi uno manditi ndapa mari yenyu ko mari yamakatora yatikanzi ndeyohuni yamukati makaenda kwamauswa kunopa Didmus Mafiro. Ndakaenda kunoona Didmus Mafiro akati arumenyando azive mari haina kuuya. Nhamba dzangu idzaambuya ende munopa varume venyu vandibate. Ndakasvika ndakati baba mhondi yakataurwa nomweya yapano yasumuka. Zvakanzi yasumukira kwandiri ndakati amen. Yasumuka sei? Ndokutsanangura nemo vakanditi mari ndakaenda kunozotora kuna Didmus. Pamukaenda kunotora mari kuna Didmus makadii kudzoka zvakare kuti iwe mari indadzoka Didmus wanonoka nehuni. Chiona ibaba muri kupisa fodya rugwesha fodya yekupurura inoda here izvi yakaoma yasimba yaanochikonga. Mari yakauya 15 November takupurura nhasi makuti mari yanga iri muhomwe yambenge iri paisi taitambura mumba tichienda kumaricho vakasacrifice baba pavakabuda kuenda vachitiri kunosiya mari vakatisiya tichisakura maricho mumunda waamai Muzasa padhuze tichishandira kuti tiwedzere chikafu chomumba. Ivo vakadzoka vakati ndamuona Didmus ari kupokana kuti varume nyani nakuvaona. Baba vakati yangu mari ndinoida. Pachinangwa chandisvisa pano vakandibatira demo baba vakati ndichakutema tukumboti ndichaenda kuno 30 years iwo wafa.
ndokuya Samoni vakaramba kusaina zvakanzi handisaine. Vakasimudza maoko, mukomana waSamoni aripo mudzibaba zvakanzi ndokuparadzana nyama nemweya ndakwenda kufa. Ndokupinda mubhedhuru mumba medu mamusina mushonga. Vakangoitawo zvokoti kuchukuti chimvura twati mugudira pasi. Mwana musikana zvakanzi baba musafe, zvakanzi ndisiye ndife. Ndakati iwe mumba hamuna mushonga. Vari mumba imomo vachipinda takanga tiri 2. Mwana akakamhanya kuodza vanhu vakati dare rawaenda kunomhangara raTakasi richaya kutonga kofini. Anditongwe naTakasi ari kufa achimuka ari kurohwa nezvidhoma nezvikwambo zvevanhu ano muromo wakachechereka andipinde mudare ramambo. Vana vakarohwa mari ndonzi ndipe iri kuenda kutenga huni hadziuye. Tino mwana akabhadharwa mhosva makwenya mombe dzakatengeswa padare ndisipo ndakapiwa $40 unzi mari iri kuenda kuhuni haiuye. Pakudya bota chaipo ndozvokikirikikiri ndakanzi ndakadya newo bota ndinorwara chirwere chinonzi kakono ndakafa handinozive. Nauya mai ava yakatirebei asitaii apa manzwana waitawa nadzimai venyu mazwa ekushungurudzana mudzimba nai yekusabatana zvakanaka mukurarama ndo mabatiro andaita munoti kudi apo ndikupikisana navo sana. muri kupikisana pakudini Ndiyo nyaya yakaitika asi mune zvimwe zvacho ndizvo zvakaitika mune zvimwe zvashandika asi pane zvimwe ndizvo kupikisana nyaya nhau yakaitika ndeyekuti pane mari yashuwa yeuni yakauya iri $100. $100 ndobva tabvisa $60 ndakati madzimai mutsvaga chikafu iyi ndechi ndeuni ndobva ndachengeta mari inoita $40 iri yeuni. Tagara ndobva ndati no mari ikandiende kunoipa mukomana nditemere ndobva ndaenda shuwa kwane kunotemwa huni. Ndasvika kunotemwa huni ndobva ndaisira munhu kwese kuti akunzwa ndakarega ndibvotsanangudza ndipewo nguva tsanangudzai nozi mungazotisisa patoda kubata famba iyi. Ndaba kuno anditema huni ndakazonotera ndichiona kuti huni dze dzatemwa here ndokusvika ndakaona shuwa huni dziripo but ineti hadzienderana ne$15 ndobva ndatora mari ndobva ndaenda ndaisa mubamumo ava ndakuvataura kuti mari yatorwa ndandine chinangwa chokuti kana ndarwirira mari ndowedzera ndotora rori. Pakutanga ndakambotora rori dzakapera ezvine dzakapera izvo ndati kana yamusana wakaoma aiwa ndotora iri rori ndoisa pamwe. Saka ava mwana aenda kunoshandirwa ndiyakavachida mai mabatiwa nemweya kunzi idai pamweya ndaona mhepo kwamuri dzasimuka akaya mwana akataurira amai ataurira amai shuwa vakamukira kwashakoma kunoshandirwa abva kunoshandirwa handizivi kuti vakashandirwa here anga iri China Friday vadzoka kunoshandirwa kumasoko kwavakaenda ndopavakauya vachiti mhepo dze dzasimuka. Ndakabvunza ini ndakati mhepo dzasumukira kwandiri here vakati tipei mari kwamakaisa. Ndakati aiwa mari irimo regai ndipinde mumba nditore. Ndichipinda mumba kunotora ndakaona mari musina. Ko mari ndindakatora mukadii kundiudza kuti mune mari. Ndakati aiwa ndiyo mari yehuni ndakaipindikira kuti ndozowedzera nditsvage rori hombe. Handizvo mari makanje kwete madzimai takukainga ndepapa kutobva kutenda kuchechi handina kutozobaona kana kudzoka pamba. Kwamangwana yacho ndipo vakauya nabamina vanoita avaripa azenda madzimai ateta vatayashwa ndayakanganisa. Takati baba dai zvizvo zvavakaita pakutanga ini handina basa nazvo uninga ndikutema rugwesha ngavadzoke zvavo pamba pavo vagare. Vakaenda vakavaudza vakauya navo vakavasiya vakasunga foja baba vachingopira gotsi kudzoka amai vakasuma handakona kuti vakaenda ku. Ndakazoona Saturday semoni rosvika chisvika pamba tosvika mupurisa akati mandiza ndakati handina ndobva vapurisa ID ndakati shuwa aiwa ndakuziva ndauya nesemoni ndakati semoni handisaine because handisaine nyaya yandisi kuziva. Takadai hanzi aiwa akambondibatsiridza
ndati mupurisa nini ndatoshungurudzika inini bye bye totoonana kudariko kwaandiwanane pamwe ndakutoenda kutofa shuwa mupurisa achibuda ndichipinda mbebhi handina kuti uzoziva panga patoungana vanhu vatovapo mwana akandibata akanzi kasi yako hakana basa karege kaende asi mushonga wanga uri wesimasoketi weunofirita rukonye wanga ndavhura murimo chimomira pakarepo ndo pamakanga masaina kuti mauda kuzviuraya panhau iyi ndopamakatora mashoko ekushopodza mambo kwete mambo anangoshopodza zvachose famba pano pana ndida ndibatsiridze kuda mungabatsirike chokwadi nhau yenyu yabvira panyaya dzomari mari imimi makachengeta adzimai havasi kuidi kuiziva ndobva vazoiona ndobva vaitora ndo panonyaya ipapo kumwewo kumapazi tichakusvika asi ndoda kuti mubatsirike ini ndichibatsirikawo naya mai makagara pamberi apa imini muno murume wenyu pamba anochengeta mari pano mari pamba apa inochengetwa nani vamwe amai vari pakatapo akwanisawo kupindura pamusha muno murume wenyu asi pano mari ichazoda kushanda pamberi anochengeta ndiani ko kumashure uko anochengeta ndiani tangawo papi pamanzwa kuti baba miratiwedzere baba pataona akika ko kana baba vakuiga mari zvinorevei pindurai apo mirai kana baba vakuiga mari zvinorevei ande zvinenge zvichinzi zvakuitika zvinofungidziwa pagirlfriend asi takatarisa zera imi isi tenge tichitoti tikaona mazera anenge enyaya taona vakuru vanorayira vadiki vatinoti ana soro jena ndizoka ngomira ndo vanorayira vadiki zvino makavarayira vadiki kuti vigai mari vanenge vana ivavo vanenge vachirayirika murayiro wakanaka uye zvichionai matini ndakazofunga zvokuti rega ndizvipfuudze zvangu nokuda kwezvinhu zvomangamanga oright pakamba pacho pakazenge pazara vanhu hapana chandanzisaziva asi zvokuti vakataura kuti rega ikafe makazviziva ndandidavhura windo mwana ndiakakandibata mwana wangu ndiakakandibata ndakavhura windo ndichida ndivhare windo makurukota pamusoro emaonero yandiri kuita tingangosweruvhiya kuti nyama yemusoro baba vasimanzwiri andaita nepatatanga nepatava pane zvinhu vati pane zvataurwa izvi zvimwe ndikutenda zvimwe handisi ndafunga mababa tepa vati zvimwe ndikutenda zvimwe handisi vakupa tsananguro yavo seniwo ndandakateerera kunyanyanyanya zvavacharamba zvacho kuti aiwa chakati ndochiziva ndo zvaingofanira kuti chakati ndachiziva chakati handichizive chakati vazongoenda patinonzwa tsitsi pekuti shuwa mukuru anga akufa ndipo vazongotaura asi mumwe mese mukuti vatorotaiwa pakati handisi kupaziva pakati kana kubvunzwawo hwani muno mukuti sezvaita vamboti zvinaini mapabatawo pavaramba kana ndimowo medium sikagari kuno baba pavaramba kuti yai pakati hana kupaziva mapabatawo saka muchidimu tangoti ngaiende kuna changamire voona kuti nyaya iyoyi ingafambiseka na vachizo kubvunzawo paviri patatu ndaiona kuti tanga chakuti pari pamwe pakasata vabvunza pane imwe nhau yataurwa naamai andaona iri dangerous ineyo ndirifoka panyaya dzese ndiri dangerous vatibota ndiro kikirikikiri umbama kusi kuti bota asi kudyiwa umbama amai ndiro kikiri pane dzese dzimwe dzingataurika asi iyoyi ibota ibota aiwa kana mada kuti tisunde bota iyo sezvo dzakupera nyaya munogona kuibata-bata kuti ngakuva sei ndokwamuri kuponera kai bota turikudya asi problem yakaita ndekuti soichina ndoma wakabuda mubhedhi china machiti nhasi takayera ndakuswera kunamato mangwana friday
murume wakabuda chokwadi chakuna fry china wakabuda mubhedhu vachitina asi takayera handikwanise kuti dai vakatakura mabudape ripoti kuti ndopakaitika chete ipapo chirwere chokakono chirwere hwaiko chirwere chokakono amai avatanzi munotabota handicharamba chirova mutsuruidze ndinozoenda chirwere chokakono ndizvo znomataurira mai chirwere hwaiko kakono vanhu vanodzidza chakakono kachina handitomboziva chirwere kana kuti ndizive kuti chikakono chakataurwa nani handitomboziva kuti anga aripo iwa pakataura kuti kakono ndiani ekatipamai mukana takuda kuti darira mangu chirwere chakakono ichi chakabvira kudhara. Baba vane munhu wavo vakati vane vana munhu yaanowana vakomana chete vakaramba vana vandinawo zvikanzi vana vakuwasikana vana profit. Ndawana munhu wangu wandinochitsidza naye kuti ndichamuchengetera vana vake vana vavo vozondichengetawo. Tinochengeta nhereya tinayo vanoenda kunotora zvinhu kumusika zvichienda kumunhu wavo uye nhereya yacho haiwani umbowo ndinawo foni nhamba pamutorwa zvinhu ndinazvo wakavabvunza vanoti handizvizive ndo pakatanga chirwere chokakona apa mvura yekugeza ukaisira mumba ndine bhedhu yangu idiki mubhedha apa odo vanogezera kanzvimbo kadiki mumba mangu mune zvimafuruchi amene kune zuva unowana vakomanako ndo yanga here wavanoita wakataura unonzi uri ure abomirai vanochipari here muri pachipari chipara handina asi kuno munhu wavo anovana vakomana chete ndinovasikana chete wavarikokana mukuti girlfriend girlfriend ngeipendesaizi amen zayo nguva bata mushoma uda kuendesa nyaya kuna changamiri ora imamshira kutaura Padonda uyataura namba yavo nokushuwa mambo kana kutoka mambo teererai zviri kunzi nhau iyoyo ikaitika mupurisa wamambo aripo akanga atumwa kuda kumubvunza mupurisa wamambo kana ari muno akaenda kusuka baba kuti nhau iri kutaura amai ava ichokwadi vandakazvirekesa muna baba okutanga vakaramba vakati ndikusaina vakati zvikazokuremerai mangwana kanzi akutotaura ndingomwetopedza taura tese enda kuna kumushandi wanga akati oraiti vandafonera nzova nguva iyo havana kudaira vabva vazofona vakati ndati munhu yaramba kusaina ndichibuda wabva pinda mubhedhuru kuda sei kuzvikira dhwakati zvinandite sei ndizvipfudzi zvangoenda kuna kwatandi wanga akati oraiti ndabuda ndakushena ndokusangana vanenge vacho ndavandavataurira zvakanzi vadaro aiwa ngatidzoke tavatadzoka ndokushiwa mutsa mangarara but oraenda zvinzwa nachipa kuti kusaina kubvuma chi mhosva vakabva saina pepa vakasiya pepa ndokutuka mambo kana kutuka munhu unoziva kuti akubvumiwe aiwa ndiripo havana ndo nhau yatoenda ndakubvunza right regai nyaya yatora nguva yakareba tibva tafamba tipinde mairi sezvandambotaura pakutanga kuti dare ramambo zviri kuedza kuyananisa nekubatanidza kuti vanhu vagare zvakanaka. Ivo makati wabvunza vanhu vato nevakuwasha kuti vazukuru ipapo. Vazukuru 13. Inzwai, anzi vazukuru vangani? 13. Andi pavakunetsana vanhu ivavo. Saka tinenge tisingatarisiri kuti zvinhu zvakaita sezvizvi zviitike. Mushungurudza amai vakachena kudai yokuti kana ukati hai. Zvinodadisa. Hazvina kunaka. Amai ava vachindiona ndabva unopaka motikari vakaiva vachichema musodzi mambo ndatadza kugara kumba uko murume ari kurodza ndasiya achirodza demo izvezvi zvoti kumba uko hakusi kugarika hakurarike kumba uko asi mari yekuti ndiuye kuti ndikurewo dare zvinoita handina akati aiwa musanetseka hamuna huku here tsvagai huku mbiri chete dzamunongouya nadzo kwamambo tokubatsirai ndo basa remadzishe kuedza kumiririra kuti vanhu vagare zvakanaka. Makavabvunza ipapo takati tsvagai huku mbiri chete ndotinotonga nyaya dzetsika nemagariro echivanhu ndosaka nhasi vakagara ihuku mbiri dzandakada kuti ndikubatsiridzei kuti imba yenyu isaparara. Ndanzwa kuti murume ari kuramba achirodza demo, kuramba uchirodza demo uchiti kune mudzimai chakutema unosvika pakuzomutema rimwe zuva kumuuraya. Izvi zvakaitika muno mudare zvakambopupurwa. Tatonga imwe nyaya imwe murume aigara achinetsana nemukadzi, vari vese mumba murume nemukadzi, anzi kune huku yaikandira mazai iri kuseri kwedhoo.
murume ndobva atora huku yeusiku ndobva aibata ndobva adambura musoro akaimonya ndobva adambura ndobva zvandaita huku indi zvachakuita anogarika nei murume iyu muno mudare mukadzi achipupura achichema kuti huku iyoyo akaibata ndobva aimona mutsipa ndobva adonza kudambura kudai saka zvandaitoita huku indi zvachakuita ndakabva tati imba iyo ngaiparara tatoona kuti akutotyira upenyu takati mweya kutotendera kuti amai vanogona kuzodamburwa musoro zvaitwa huku saka ndo zvakafanana nezvaitwa nemurume kuti akagaramba achirodza demo zvaari kuita izvi mumwe musi amai vanoparara saka baba hatifarire zvinhu zvakaita saizvozvo kana maane vazukuru zvinhu zvinotendeka kuti tachengetwa naMwari maana achipanga mazano anga achataurwa paivo ndimi maanipezeka dzama akutsura vamwe vanhu zvinhu ndinoda kutsurwa vanhu vadiki vanozodzidza achiri kubva kwamuri kana muri inini ndinotuka madzishe ndinotadza kugara nevakadzi avo munozodzidzisa chii vanhu hamuna chamunozodzidzisa saka kuti zvinhu izvozvo hazvitenderwi ndinoda kuti mudzokere kumba munoyanana mogara zvakanaka nemudzimai wenyu zviri kunzwika ndinoda kuti mumubatire huku yembudzi 2 mukadzi kuti mumubatire huku but mubhadhara mbudzi 2 asi munoyanana mugarisana zvakanaka kwamambo handina chatinoda ndingoda mbudzi imwe chete yekuti maitaura zvisina kunaka pamberi pamambo anoda kuedza kubatanidza kuti imba yenyu musafumuke mugarisane zvakanaka ndombomuda mbudzi imwe chete zviri kunzwika ndo zvatinoda chete asi moregererana kana imazvinzwa muchapiwa mbudzi 2 dzamuchabatirwa sehuku yekuti ndakakutadzira mukadzi wangu anofumura mudare zvandasingatarisiri zviri kunzwika enda apa upfugama apa kuti adzimai kubva nhasi handichakurodzerai demo kumbira ndiregererei tinogarisana zvakanaka endai aiwa ndachida topedza izvi pademo aiwa ndandapedza kunyange maita kana mamusingaite ndatiendai pamupfumbiro kuti adzimai ngatiendei kumba ndinogarisana zvakanaka handichakubatirai demo handichakurovai kana mari ndimuchange muchigara nemari yese inenge yatumirwa nevana change ichikupai endai mupfugama apa Sumukai amai. Sumukai baba. Sumukundirai adzimai venyu. Saitenyu Sumukundirai. unzwengai Sumukundirai. kumbundira munokuziva Kubata naye kumwenda zvenyasi munogara zvakanaka. Ine munogara zvakanaka.